ndoona sekuti ndakanda turongo ndibasa nditi ndopai pandamboti zvinogona kuwanika mukurarama kuti anozotiwo kana nenzara ombotsvaga mumamana handiti ndopaati iyewe handichazvipami inini neuyu hatigarisani sandisi kuziva kuti Mwari ndo achapindira here kuti ini ndizomuregerera uyu pamoyo nokuti akarara nemukadzi wangu zvandotoziva zvandofamba achitaura kuti mukadzi ihure muvanhu area achiri mwana muduku. She needs sex. Pakuti mimi uyu anoziva here kuti uyu mudzimai wangu mamida kuti ndipindure kuti kudii uda kuti inini ndikupindurire zvawanga wachifanirwa kupindura tokubvunza ichifi ndati uri kundibvunzira zvinhu zviri stupid kudaro asi nenzara ndiye akavhura makumbo kakuti uyu hainjoye zvaaida pamukadzi uyu ndoda kutuma enda unomhangara kumapurisa ndoda kuti unomhangara kumapurisa nyaya iyi. Mukutongwa kwenyaya iyi mambo vanga vachimbosvika pamwe pekuti vanga vachitoti mudare munosekesa nekuti vachibvunza umbowo kuti hwakafamba sei vataura vachiti dare rinoshanda nemafacts kana kuti neumbowo. Tawanda aedza kuburisa pachena achiti iye ari kuda kuripwa mombe 4 nokuda kwekuti Joseph akarara nemudzimai wake uye akapfimba mudzimai wake achiziva kuti iye ane murume. Wakamhangara uchiti wakanditorera mudzimai wangu asi mugeremese chakatorwa chii baba? Chief, nyaya iripo ndeyekuti murume uyu nemudzimai wangu nyaya yandakaunza kunoku kudai nyaya yekuti vanhu ava vakapfimbana vari vaviri vakarara vese vari vaviri ndokubva ndazozvibata after a long period vachirara vese kuti ndo zvinhu zviri kuitika asi uyu ati ndakangonyengwa kamwe chete uyu ati ndakanyengwa pamwe chete dzimwe pamwe chete uyu futi anga ari kutaura kuti inini ndakanyenga mudzimai zuva rimwe ndobva ndarara naye zuva rimwe saka anga asina intention yekuti uyu ada kuroora aiwa zvekuroora izvi isi hatina basa nazvo aenda hatisida kumbotaura nazvo izvozvo nekuti haana kumuroora handiti kungotaurawo kwekuti nyaya inge inomurerukira. Isusu sematare tinoziva kuti vazhinji basa ravo ndeyekunyebera matare. Isusu tiri kutaura nyaya yakanangana nekumhan'ara kwakaita uku. Sekutaura kwandakamboita pandakauya kuno kumuswatu ndakati inini nechimiro chandoziva kumashure zvakandiomera kuti nditi mai ava vabve vaende pamwe chete nevana vangu. Inyaya yakapindira hama vakambozama kuda kutigadzirisa kudzamara tasvika patiri izvizvi. Alright, ndazvinzwa. Ndandisina kukubvunza kuti sei uchiri kugara naye wazvitsanangura wega. Rubatsiro rwauri kuda kuti ndikubatsire narwo pakurarwa kwakaitwa mukadzi wako nderwei? Ini ndoda kuti chief zvinhu zvanga zviri kundirwadza pamwoyo pangu kuti ndotoziva zveshuwa kuti murume uyu akatopfimba mudzimai wangu akarara naye. Ndosaka ndakubvunza mubvunzo kuti wakasangana naye sei uyu munhu ukati wakamunyenga. The same applies kune uyu. Inzwa unzwe mukadzi wako matauriro aita. Hanzi it took a long time achindi nyenga. Any man ane kodzero yekunyenga munhukadzi. Handiti? But not mukadzi uyu. But uyu achiziva kuti mukadzi wako akamudirei. Uyu achiziva kuti uyu mukadzi wangu. Aiwa, uyu achiziva kuti ndiye mukadzi wako iwewe. Zvinoitika pavarume. Akadirei uyu? Chief, zvinoitika patiri isusu varume izvo. Zvinotoitika izvozvo. Ndinogona kutopfimba mudzimai womunhu izati mudzimai womunhu kana kupfimba musikana. Indine mudzimai. Inzwa unzwe. Tarisoni pandatanga kutaura naye ndati ndinokuda. Iye ati kudi? Ati kwete. Ndo zvaangadai akaita kakune uyu. Right. Ipapo chief. Ndosaka ndakauya kunoku. Saka pakuda imimi. Ndosaka tiri kutaura. Unotonga magariro tsika neunhu. Chaizvo
ndo zvandiri kutotaura izvozvi. Saka wakauya kuno ndati nini uyu ndati ndinokuda, iye akati kwete. Anditi kwakadii kuti kwete kune uyu? Asi munhu akatora nguva achimupfimbo. Saka handizivi kuti it doesn't take kunyenga munhu is not limited. But not someone swear. But kareka ndikutaurire iwe. Mukadzi wako haazirewe kutanga kunyengwa kwa nevarume. Shamwari neshamwari vanonyengerana vakadzi. Ndachikumbirawo chifi. Murume undogara 800 meters. Location hatiti. Akadzinga mudzimai wake. Chikunziri chekuti akangoona mameseji uyu. Hatiti. Akanga bata mameseji echikomba. Ndobvadzika chi? Mudzimai wake. Saka kuti the same as zvaakaita mudzimai wake ndoita kwandiri kumhuri yangu. Aiwa, kana iwe zvichikufadza kuti mudzimai wako kana anyengwa akararwa naye, then munotaura pafamily level, zvopera zvakadaro. Relief yauri kutsvaga kwandiri ndei? Wakadii kumudzinga? Ini ndakaona kuti nyaya iyi ichifika inoda kuenda kuna chief. Ndosaka muri pano kungouya kuna mambo ka hakusi kuti ndaisa nyaya yangu kuna mambo. Mambo kukodzera pairi. Tinotokurukura sezvatiri kuita izvi. Inini chief saMambo wandoziva inini vakarecognize napresident wemuno muZimbabwe. Vanowanda waMnangagwa. Ndinoziva kuti kana ndauya nenyaya idzi dzakaita sedzi kwamuri, ini ndogona kusava nemutongo, asi imi ndichava nemutongo. Inini mutongo ndinawo ka, but hatisati tasvika ipapo. Nokuti whatever we are discussing ndo zvinozondirunzira kuti ndive nemutongo. Handiti? Ndati iwewe relief yauri kuda kubva kwandiri ndeyekuita sei? Wauya kwandiri ini ndakasainirwa kuti ndigare pachigaro chino naMnangagwa, certificate iyo irapo. Relief yauri kuda kwandiri ndeyekuita sei? Inini chief ndoda kuti mundiyananise nemurume uyu. Inini kukuyananisai ndekwekuti ndinotigarisa naye zvakanaka. Uyu ndomukomera kuti usapota uchinyenga vakadzi vevanhu. Ndozvawanga uchida chete. Mashoko enyu iwayo ndo ane masimba. Zvamunenge mataura ndo zvine masimba. Nekuti inini handingaisi mutongo kuti tirega ndikutaurire iwe ishamari. Uri kutaura zvinhu zvakaswatanuka kuti mashoko aMambo ndo ane masimba. But uri kukanganwa kuti wanditaurira kuti hama dzenyu dzakapindira dzikatigarisa naye zvakanaka. Havana kudaro? Vakadaro. Waizouya kuzomangara kuno kwaMambo sei? Mungadai makangogarisana zvakanaka kaikoko? Aiwa, kuno handina kumiswa nehama kuuya kwaMambo. Handina. Vakatiita idzi nyaya idzi usazotonga nedemo zvokuda kuita hondo. Handiti? Dzinotongwa kwani? KwaSabhuku. Kana kwaMambo. Kana polisi kwandakaenda nemuko akaenda kwaanga achitaura hake murume uyu ndangotiregedzai nyarari. Alright, inzwa unzwe Tawanda. Nhasi uno takurukura razuva rechipiri. Iwe uchitaura uchiti Mambo mazwi enyu ndo anotiita kuti tigare zvakanaka kwatinogara. Kugarisana kwakaita iwewe nemurume uyu mati makasiyana ne100 meters. Magarisirano auri kuda kuti utarisire kuitika kwawo magarisirano erudzi. Inini regedzai ndingotaura chiri chokwadi chiri pamwoyo pangu kwete kukutenderai kana kukuvanzirai. Inini murume uyu chief zviri pamwoyo pangu ndoda kuti andiripe uyu. Akuripe? Ichokwadi. Ndoda kuripwa zvakaita sei? Ipapo ndakuchisira kwamuri sachief. Alright, ndinozvigashira. Unozviziva here Tawanda kuti munhu kuti akanganise anenge akonzereswa nemumwe munhu kuti akanganise? Chokwadi. Saka uyu kuti akanganise akakonzereswa nani? Nekuti akakonzeresana nemudzimai wangu akachiva mudzimai. Tati varume vanochiva. Chokwadi. But uyu akakanganwa kuti mukadzi wako uyu paakachiviwa neuyu.
akanyengwa for a lengthy period ndobva azobvuma. Iwe uchigashira mashoko angu ekuti munhu kuti akanganisa anenge akonzereswa nemumwe munhu. Akakonzeresa uyu kuti azopara mhosva ndiani? Akakonzeresa kuti uyu apare mhosva ndicho kwadi mudzimai wangu. Nechimiro chake. Kuda kwechimiro chake. Chaakachiva uyu. Saka mukadzi wako kandi akakonzeresa uyu. Saka inini saMambo ndiye wanda kutanga kuripisa. Kusvibisa ivhu rangu. Yes. Ndiri kuda mombe 2 kubva kwaari uyu. Nokuti hazviitwe nemunhu akasvika seuyu. Hanzi ndakanyengwa for a long time pandazoda. Uchataura. Handiti? Ndiye wandiri kuripisa mombe 2. Uyu handigone kumuripisa zvemusoro wangu, ndoda zviri kubva mauri. Chokwadi chief. Tinotenda nekutaura kwenyu chief. Ndoda kuti ini ndinemba muarea iyoyo, iye anemba muarea iyoyo. Handichadi hangu kudzokera kumashure pane zvese zvavataura ndakakupedzera nguva nekuti ndanzwa muchiti muruda kudi mune zvakawanda zvamuda kuita. Uyu murume uyu panhau yaakapara iyi chief. Ava mavati mombe 2 kwandiri semudzimai wangu. Uyu pamombe 2 idzodzo ngaawedzere kana mombe 2 pamusoro pacho. Taura zviri straight forward. Don't be colloquial man. Toda mombe 4 kubva kwaari. Toda mombe 4 Chokwadi. kubva kwaari. Yekutanga inenge ine mhosva yekuti kudi akapfimba mudzimai wangu. Yechipiri akarara naye. Yechitatu akadisturba family yangu. Yakadisturbwa papi? Mugere mese izvozvo. Takagara tese asi mupfungwa nemwoyo unenge uchingofungawo kuti aiwa kabati ndakuudza inini kuti yapare mhosva akakonzereswa nemukadzi wako. Akamuda. Aramba akasekerwa for a long time. Taura chimwe chikonzero. Pane chitatu mucommunity matinogara makagarwa dare. Akasvibisa futi image yangu ini. Iwewe kwete kuti uyu ndiye akasvibisa image yako nokuti hure. Tese chief. Tese. Apatika. Nekuti vanhu vanenge vachiti inzwaonzwe uyu ndiye honzeri yekutanga kusvibisa image yako. Zvekuti paunofamba mucommunity menyu vanongoti ndiye mukadzi wakauya wekunyengwa naJoseph. Saka asvibisa ndiye. Obva wati murume uya wekunyengera mukadzi naJoseph uyu akatyisa. Aiwa izvozvo tazvinzwa but tati isusu uyu ndiye akatanga kukusvibisa. Ari kuzvinzwa? Saka yechitatu yakamirira chii? Nokuti dzese ndoda kumuchaja asi ndomutaura chikonzero chezvakamirirwa neimwe. Pfungwa dzinogona kuremerwa. Zvino ukaremerwa iwe uchitsvaga relief unongogumira pambiri. Ndinokumbirawo kwamuri. Handiziri ndine mukadzi akanyengwa. Usandipinze ipapo. Ndikuda iwewe utaure zviri pasi pemwoyo wako. Kutenda chii? Mudzimai wangu ndakaroora. But uyu akakanganwa kuti wakamuroora. Paakanyengwa for a long time ndobva azoda. Akazvikanganwa izvozvo. Matara hakusi kudya sadza kumana. Hakusi kudya sadza. Hatiuye chine zvatiri kutsvaga zvinomira kuti dare riri kubatsire nazvo. Chindiudza kuti yechitatu mombe yakamirira chii? Yechitatu ari kukumbira
Nikakamira kukumbira. Hanzi? Nikakamira ruyananiso ini naiyo. Saka munoti mwanobvisa musoro mobvisa makumbo wanu nekuti ndimi ruda kuyananiswa. Haizoremera munhu mumwe chete. Ende iyoyo kana maakutoyanana izvozvi inouya kwaMambo. Nokuti ndimi munoregera madzimai enyu nevarume vanongorembedza pese pese muchisvibisa dunhu. Panchaendera mumberi chief kana akuru kunzi imimi patu ipapo pakwana handichaidiwe ndira mberi nekuti ndingaupodza pamatauriro. Handitika. Saka tiri kumirira pamombe mbiri. Right. Ndaona wakasumudza rumbidzai ruoko kugara pasi timbonzwa kuti rumbidzai yoda kuti kudini. Mambo wangu pamataura zvemombe mbiri sekuitika kwakaita nyaya ndakaudzwa vabereki vangu varuzviziva, asi vabereki vangu vakatiwo sekuziva kwavo nekuitwa kunoitwa zvinhu anosungwa panyaya ndendaita kuti baba wangu wasungwa. Baba wangu ndowanokodzero yekubvisa mombe 2 idzodzo because handina kwandoshanda. Saka ndaichikumbira kuti mombe 2 idzodzo ndinogona kupai madetails. Baba wako havaziri vakanyengwa vakararwa navo. Iwe ndiwe wakanyengwa ukada uyu ukararwa newe. Kana wakunovataura kuti baba kuhura kwandakaita kuya Mambo vazondiripisa mombe chibhadharai. Amene kuti ndibaba vapiwa. Inini ndiri mwana ndinenge ndichida pane mubereki wangu kuti anenge achindimirira because handina kwandowana mombe 2. Mwana wako teerera wanzwe handina kwandozowana. Mwana wako haunini nyaya tiri kutaura iyi. Tiri kutaura kuti wakahura chete. $20 avapiwa naJoseph. Wakambokopa pavo $10. Handina mari yandikapiwa. She's trying to be stubborn for nothing. Matara aitirwe izvozvo. Aiwa chero zvamunenge mangoronga mama tinotambira. Yes. Ndo zvaunofanira kuita izvozvo. Asi pamombe mbiri ndodzandivhundutsa kuti ndodziwana kupa. Hazvinei izvozvo. Ramba wakasumuka ndiri kutaura newe. Hazvinei izvozvo kuti mombe mbiri unodziwana kupi. Ndiwo chanotsvaga. Zvina repercussions guys. Uri kuzvinzwa? Zvina repercussions. That's why you want to extort him. Handina munhu andiri kuextort. Makafurirana imimi mumba kuti hatichienda tindoti takarepwa. Mumba which had no substance. Mumba hatina chatikafurirana. Ko waizozvitaurirei kuti uyu akakurepa? Mambo tikada kutaura nyaya yacho baba yakatangira shoko. Ndoda kuti maenda unomangara kumapurisa. Ndoda kuti unomangara kumapurisa nyaya iyo. I want you to go and report this case kumapurisa kuti wakarepwa neuyu. And I want a report. Chimbomira ndoda kupedzerana naye. I want a report. Handidi. Handisi. Achaziva ndiani? Kana iwe usingazivi achaziva ndiani? Taura. Amen. Amen kunani? Handisi. Ora tigara pasi. Taura tinzwe. Pamusoro ichi nini handina mashoko akawanda. Tongoti zvomareva ndizvozvo. Chiti hatidi kupedzerai nguva. Okay. Ora tichigara pasi. Joseph Sungwa. It's a fact. Kuti munhu uyu wakamunyenga. Isn't it so? Ndizvozvo. Tawanda ari kuda mombe imwe chete for that. Tsangamire nemakurukota. Ndikushamisika kuti anoda mombe pure extortion yakadai. This is pure extortion. Yeah, but dara harimborutora kuti it's pure extortion until you prove it. But ndakuudza ndikati it's a fact.
kuti uyu munhu wakamunyenga uyu iwo katongo where's extortion handizivi zvangu zvingaita sokuti ndiri kuseka kusekerera kana kuti dika tomboshambisikao nazvo kuti matsvakire emari akaoma matsvakire emari akaoma izvo zvinozivikanwa zvinozivikanwa that's why uri kuona ndiri kuenda step by step tinoda kusvika patine tisusu tasvika an amicable conclusion to this matter handiti ndati uyu munhu uyu ari kuda mombe yekuti wakanyenga mukadzi uyu iwe ukati zvechokwadi ndakamunyenga kana kubvira pandati taura zvese ndozvawatanga kutaura ndakamuona akapfeka shoti ndibva ndamuchiva ndibva tachinjana manumbers ndibva tataura akauya kumba kwako takuenda pane chipiri tivorara naye it's a fact hanzi neuyu ndakanakirwa kamwe chete uyu munhu ora tingazichimira saizvozvo mombe dzacho dzese dzinouya kuno ndomutambidza pachine chimwe chekutaura tipetere nyaya yedu hai ndichiva ndiri kunyepera yangu handisi kunyatsohandisi kuti kushorai kana kuti handisi kunyatsonzwisisa kuti mhosva yangu defend yourself because munhu akati haana murume wati iwewe uyu akati haana murume right fine haana murume asi unoziva kuti munhu uihure mari ndati unozviziva kuti munhu uihure ndo zvinoita vanhu vane varume kana vaine chaari kuda handiti unozviziva just number one achiri mwana mudiko she needs sex murume uyo anogara 4-6 months kusango she need to satisfy herself ndosaka akakutaurira kuti haana murume handiti but uri kuzviona here in the matrix of this issue kuti vakazosvika pekufurirana kuti handei tinoti akandirepa munhu handiti without any substance handiti uzinza mambo right ndikamubvunza uyu munhu kuti Joseph akamutaurira kuti hauna murume here regera ndinakidzwe gara pasi sumuka okay uyu ari kutaura kuti mimi pamakasangana uri pamainyengana iye akakubvunza kuti une murume here iwe ukamuti handina ichokwadi kwete wakamungudza kuti une murume wako uri kuzvizwa asi yendobva ada chaitsvagiwa ipapo chii gara pasisumuke chaitsvagiwa ipapo chii mukadzi wako ari kutaura kuti achinyengwa akataura kune uyu kuti ndine murume wangu chaaimutaurira kuti ndine murume wangu kuti azvizive chaaitsvaga chii ipapo ndoimba kuti dzimweni dzenguva vadati vaitemedzawo vakangwara ndofungidzira kuti chakamuudzira kuti ndine murume vaida kuti vaitemedzedzawo vakangwara uyezve iri nhau yekuti vaida ndizvozvo chaizvo aimuudza kuti vaite metsi dzavo vakangwara vasazobatwa handiti but wakazvibata wakazozvibata saka mhosva yekuti uyu aripe mombe iye ataurirwa mukumunyenga achinzi ndine murume wangu mombe inenge yobva kupi
ipapo pakumupfimba kwakaita eka asika uyu akabva amubvunza kuti iwe hauna murume here saka ndinaye. Saka uyu akatozozviita achiziva kuti uyu munhu ane murume wake but ihure. aiwa muromo iwoyo chifi unogona kutoutaura nokuti ndo chimiro chinenge chitori ndo chokwadi chiripo ndizvozvo. Saka inini ndiri kuona panga mombe yekutanga yefoza we atichiendai pane yechipiri yekuti akarara naye. iyo yekuti akarara naye chokwadi. But iwe kufunga kwako uyu achirara naye ataurirwa kunzi ndine murume wangu chakamuitira nyore chii chekuti arare nemukadzi ane murume wake? Inini apa ndoimba sekuti inini ndakanga ndatorongwa ndiri kubasa. Ndoona sekuti ndakanga ndatorongwa ndiri kubasa nditi ndopaipa ndamboti zvinogona kuwanika mukurarama kuti uyo anozotiwo kana ane nzara ombotsvaga mumamana handiti ndopaati iyewe handichazvipami. Tagashira kuti she was cancelled haachazvipama futi asi nenzara ndiye akavhura makumbo kakuti uyu ainjoye zvaaida pamukadzi. Mushure mekunge vapfimbana ikwenguva yacho refu yavakataura. Saka mombe yechipiri handisi kuona ine chikonzero chainobhadharirwa. Mhosva iripo chief ndeyekuti akanyenga mudzimai wangu ndokubva arara nemudzimai wangu though iwewe ndo zvauri kutaura kudare ndofunga taane 2 days tichitaura nezvazvo ichokwadi but tasvika pamuripo which should be justified. Ichokwadi uri kuzvinzwa? Ichokwadi dare harisi kumboramba kuti akararwa naye, dare harisi kumboramba kuti uyu akanyengwa. Ndiri kuzvigasi those are facts zvandachitaura newe kuti those are facts handiti but taakuda justification yemuripo. Uyu achibvunzwa kunzi iwe hauna murume here akati ndinaye asi ataurira dare kuti mazuva akawanda achindinyenga ndakazoda. Akadirei ari mukadzi wemunhu? ndopaipa tati isusu uyu akaattracta nemudzimai wangu handiti ndobva atora nguva refu achipfimba mudzimai saka kuti izozoti pakashanda chii chakashanda rudo here mushonga here kana chii hatizivi handiti imba vanonetsamatara hambotonga nenyaya dzemushonga dzinoenda kun'anga handizoziva hangu kuti chii chakaita kuti vadii vabvuma asi uyu inini hangu ndakazvimirira angarege kuda kunyanya kuda kuzvijustify sekuti uyu ayo haasi kumbozvijustify. Dare riri kuda kuisa facts on the table. Dare riri kuisa mafacts on the table. Those are the facts kuti uyu ari mukadzi wemunhu akada uyu. Isn't that a fact? That's why you said chief vese vari vakanditadzira. Alright, rikandimbokurerutsira zvishomanana. Umbo hwaungandipe wekuti uyu aizviziva kuti uyu mukadzi wako ndeupi? Umbo wandikakupai umbo hwekutanga pamashops edu mamwe chete tinotamba sinuka ipapo ndopatinotenga ndopandaisangana naye futi murume uyu 2 pamba pake paroad titiva madzimai wangu avo tingodangopai iri example pamba pangu ndeapo murume waye anogara necheapo handiti pakati apa pamberi peimba yake pane road titanga waigara sepachibage chirapa chandikuona chifichi almost every day hatina zuva rataidarika tichisina kuona vatete handiti nekuti taiwirirana zvedu handiti kana nevana vangu vanotonziva tumai surprise achindodzeda anga asingazivi family yangu kana ndazive ndo zvinoitwa mudare ka matare ndeekunyebera kuti ubude discharge. You should try by all means to disapprove what he's saying. Handiti? Right. If I put it to you kuti achikuona kuti pfuura pamba pake
nemukadzi wako wakambomuintroduce here kuti ndiye mukadzi wangu? handina mbovera namuintroduce. Right, saka waida kuti afembere? Chief, zvinorema kuti ufambe uchiintrodusa mudzimai wako. Saka ari kuramba, saka uri kunzwa. Ushamwari hwedu isusu chief. Kana kuti kuwirana kana kutaura kwese kwataita. Wakanga usiri ushamwari hwekuti takatopfekana. Ina ndigona kurenga. Izvo ushamwari izvozvo ndazvinzwa. But mubvunzo wangu ndewekuti wakambomuintrodusawo here kuti uyu ndiye mudzimai wangu kuti azvizive kuti uyu mukadzi wako? Uyu ndakazomuintrodusa ndabata nyaya dzavo. Kwete kumashure uko. Kumashure anabvira ndaintroduce. Ndo zvatiri kuedza kuonesana changamireka. Kuti usati uyu akanyenga uyu achiziva kuti mukadzi wako. Iwe usina kumuintroduce. Chief, sorry yenyu ndaseka mudare yenyu. Aiwa, dare redu ndiri kuseka. Chief. Aiwa, ndambobvunza wangu. Ndokona kunge ndakuresva. Sina mhosva. Pamaonero. Zvinoitawo here kuti nditore mudzimai wangu ndoenda next door by next door ndobva ndati ndo mudzimai wangu? Izvozvo izvo hazviitike. Handiti semwezi nezvauyo ndokuti next door yangu. Chirega ndichikutaurira ndati hazviitike izvozvo kuti unotora mukadzi wako uchimuintrodusa kune uyo kune uyo kune uyo. Chokwadi. Izvozvo handisati ndamboona zvichiitika. Chokwadi. But iwe chirega kufungidzira kuti vanhu vanokuona uchifamba nemukadzi wako mustreet vanogona kufembera kuti mukadzi wako. Chief, ndikuti idini uyu murume uyu? Aitoti yesi baba Keila, yesi mai Keila uyu. Uyu, ichinzwa unzwe. Wakutanga kuzvitaura izvi. Handiti. Chokwadi. Uyu anogona kunyebera dare kuti handitomboziva kana vana vavo. Ini handigareko. Tichipuruvhira kuti anoziva vana vako. Ngoda kuti ini ndipuruvhe kuti uyu anoziva vana vako? Chete. Uyu anenge achiramba kawe kuti handizive vana vake. Achinyeba. Ini ndaudara chokwadi. Apa handisina kunyebera nekuti ndasoya kuti handizvizvi zvandachataura chichava chokwadi. Chief, uyu murume uyu anoziva mhuri yangu. Ndochokwadi. Ndochokwadi. Chiri kunzi nedare chitipuruvhira kuti anoziva mhuri yako. It's very simple. Iwe shamari takavakidzana saizvozvi maitamba sunuka chi kunoitwa inonzi get together yekuti iwe une birthday remwana wako kuti uyai, uyu ane birthday remwana wake unoti uyai, kana kuti ane any other function inokusanganisa ndo panointroducewa vanhu ipapo. Handiti mucommunity. Zvezvakaoma chief, handisati amunambozvisangana nazvo. Yes. Saka uyu anogona kurambira categorically kuti kana vanhu vacho handizvizive achinyeba. Zvizive izvozvo. Saka dare roti chipruvha kuti uyu munhu uyu anoziva vana vako. Anoziva vana vangu chikonzero chekuti handiti pandaifamba ndichibva kumba kwangu ndichienda kumba kwatete hakusi kure kunoku. Ndazvinzwa. Handiti panhu ipapo kana vana vangu kutodedza Keila che anotoziva kuti handova maswela. Iwe remember kuti hatisi kurukisheni guys. Tiri mudare muno. Mandiri kuti can you prove one issue inoita kuti uyu timpine uyu kuti uri kuramba kuti vana ava uvazive asi uchivaziva. Ndati inini macommunities sevanhu vanotamba sunuka ndo panobva ushamwari ipo paya. Tikarangarira zviya zvekunzi hanzi makazonokweretana $40 kumunda kuzodii zvinobva paushamwari. Yes. But nhasi uyu ari kunyembera dare kuti handina mboziva kuti ane mukadzi ane murume. Inzwa unzwe uyu achibva abvudzwa kuti iwe takuita tunhu twedu watwe hauna murume here. Uyu inzwa unzwe mazwi aataura
hanzi ndakamutaurira kuti ndine murume. Jawani. Dai anga achiziva kuti implication yemazwi ake inoreva kuti kudii, angadata ndakamuti kweiwa wako ndibvunza wakadaro inga unogara uchindiona ndina baba akela. Haana kudaro. Kumatara akusi kudya sadza ako mana. Let us not waste each other's time. Chief. Ndosanda mboti paya. Isu pavarume tinogona kusangana nazvo. Ndogona kutobvunza kuti une murume here. Ndaona inyinyi murume wako asipo kwengwa kereba. Isu togara musango. Warefa nditi. Uye akatoona kuti inini ndaona ngwa ndisipo. Ndibva take advantage wa. Tobva abvunza kuti murume wako ari une murume here. Iwe angadai akamutaura kuti uri kundiparadzira nguva nhayo inga tiri kudanana iwe hauziye here baba akela. Ndo zvari kupupura iye kuti ndakamuudza. Akangoti akabvunzwa straightforward question. Kunzi hauna murume here? Akati ndinaye. Uyu ndo zvaataura. We have recorded that. Pamatsananguriro ndizvozvo chief, asi ndiri kuti inini ka uyu akatoudzwa ende kwete kuti akaudzwa anotozviziva kuti uyu mudzimai wangu uyu. Hazvisi zvokuti kuramba muchindiparadzira nguva. We have established my facts and those facts are the ones which have guided me to make this decision and judgment. Chief, I don't know how type of facts dzamuda kwandiri. Sei ndichidaro hamwanditi chief uyu tingafana takaita kana maget together party kana kumintroduce. Aiwa ndangokupawo umbowo uri sustainable mudare. Hazvikwanisiki. Yes, kana iwe usingazvikwanise ndozvandiri kuti it is weakening your position of the claim. That's a fact, that one. Kana zvisingakwanisike saka mhosva yauri kupa uyu ndei pachishaikwa zvinokwanisika. Chief, pamusoro handisi kuziva kuti maybe ndogona kuzoresva kumatauriro. Aiwa tidare rineri rinotaurwa any bullshit we receive. Aiwa handina kodzero dzekutaura mashoko akaita sewa, asi ndiri kuti chief fact yakaita seyamandibvunza iyo fact iyo kuti anoziva sei mhuri yangu. Chief iyo handisi ndokutsana yangu rai ndichiti kuti but ikareka ndikutaurire ndati matare ndeyekunyebera always. Asi ndakuudza teerera unzwe ubate patiri kuda kuti ubatisise. Uyu kunyanga achiziva kana asingazive, before the chief he is saying kuti handivazive, iwe you should prove to court kuti anovaziva. Chete ndo zvatiri kungotaura chete. Ndaprova chief. Wangotaura kuti kanoziva kuti uri baba Kela zvatopera. Kwete kuti ndiri baba Kela, anoziva kuti Michael mudzimai wangu. Chikonzero chekuti aitiona almost every day ndine mhuri yangu. Chireka ndikutaurire zvekuti azive kuti Michael mudzimai wako anozviziva ataurirwa naMichael. Kwete kuti ataurirwa naMichael. Ndo pandiri kuti mati mimi fact ndikakupa fact yekuti sei ari kuziva kuti uyu mudzimai wangu nevana vangu imhuri yangu, ndakupa fact. But mukadzi wako neimwe fact pamusoro pezvo. Waunzwe mukadzi wako anyatsopindura mubvunzo. Wandataurirwa naJoseph kuti ndakamubvunza kuti hauna murume here, akati haana. Handiti wazvinzwa? Ndobva ndati Michael simukaitinzwe mubvunzo uyu makambosanganawo nawo here? Zvikanzi hongu. Ndikati makapindura muchiti kuti izwa, ndakamuti ndine murume. Hauda kuzvinzwa zvese izvozvo? Ataura kudaro. Chaanga achizvitaurira chii? Chaanga achizvitaurira kungoti pfungwa dzake panguva yacho handizivi kuti aifunge iyo, handiti neivava vamaswera, nekuti vese handiti vanoziva kuti uya nefamily yake, uya nefamily yake harimaona. Ipapo handina kuziva kuti sei yakapindura achidaro, asi iri fact yaMambo ndibvunza chief yekuti uya anoziva sei, anoziva chikonzero chekuti tinogara tese muarea. Ndati matare ndeyekunyebera. Yanotaura kuti vanogara panext door ndongovaona vachifamba vese, asi handizivi kuti mukadzi wake. Kuna zvaka panhamo tinenge tiri tese. Panhamo panoitwa maintroduction here.
ndo pandakubvunzai chief kuti imimi ndati panhamo panoitwa maintroduction here. aiwa paitwe. Saka kana wangoona hanzvadzi yako panhamo kuti mukadzi wako. Chief ndo pandati ipapo makunitenderedza ipapo sendari makunitenderedza ndosaka ndati inini handitika handikakwanisi kuti nditore mudzimai wangu ndobva ndati wamaswera ndiye mudzimai wangu ndoenda kuna Jetro ndoti Jetro uyu ndiye mudzimai wangu mustreet hawo kana paine chikonzero that can happen. Kana pasina chikonzero you will be foolish kuti murume wese waungoona ari mustreet womuti ndi mukadzi wangu. Showadi. Yes. Saka apa pasina chikonzero panguva yacho chekuti uyu umuintroduce kuna Joseph pasina. In the same vein we are saying hapana chikonzero chaikonzeresa kuti uyu azive kuti mukadzi wako. Chiripo kwachifi. You don't waste my time. Inini kuonesa kuti chiendai munogarisana zvakanaka neuyu munhu nechikonzero chekuti wakawana counseling kubva kumudzimai wako anga akanganisa vakakutaurira kuti nenyaya yaJoseph inyaya dzinoendwa nadzo kumasabhuku kana kuna naMambo. Nokudaro isusu tichitarisa maitikira zvaazvichiita tiri kuona kuti umuchaje uyu whatever you may charge him hazvisi kubatika. Chiripo ndechekuti maakutokwanisa kuramba muchiyanana kana paine chikonzero chekuti munofanirwa kuramba muchiyanana. Handiti kana waona kuti Mambo Seke vatadza kupa mutongo unokufadza unonditaurira Mambo waunoda ndotransfer nyaya iyi yenda kuna Mambo ivavo vagonoiterera. Asi mumutemo watinotongana nawo vanondibvunza kuti Mambo makaitonga sei. Zvatiri kunyora izvo ndo zvatinongoita uplift tovapa tochichiverenga iwo Mambo ndo hurukuro dzatakaita kuno. Woteererawo in that context. Handiti yes taurapo right chief. Kana imi mati nyaya yangu haina value the fact yekuti imi mandibvunza kuti akaziva haasi kuziva sei uyu handitika kuti uyu mudzimai wangu right transfer me right now. naMambo ani chief charumbira kumasvingo. I can go there, no problem. Right. Tichaita the due process to transfer that issue kuna Mambo charumbira. Kana mati value haina the fact kuti mandibvunza imi kuti uyu haasi kuziva sei uyu ari kuziva sei kuti imhuri yako it's okay, that's the fact. Unofanira kuti inyoro pasi ndoenda nayo. Ndati inini zvese zvatataura izvo tichazvipa kuna vacharumbira. Handitika ende ndanchikumbirawo judgment yamandipa nhasi chief. Ndanchikumbirawo tati hapana anoishaya. Tinokupai ini ndozanyangu maybe ndogona kureso mumatauriro. Handitika ndinoziva kuti mukoti uchangopedza koti ipapo unditendedze kupawo futi judgment yako. Handitika right. Zvaunoziva zvawakaona zvichiitika hazvizi izvo zvinoitika mudare rino. Matairi akasiyana here chief. Rangu rakasiyana nerimwe rese nekuti panapa ndiri ndega handina mumwe munhu ndiri ndega. Nadzisa kana akasiyana hazvina isusu unoteedzera zvatinoda wotora judgment yako. Handisi kuziva hadhiti because ndachikumbirawo any document handitika oitira kuti ndiende naro kubasa kwangu. Kunoite isa hatikupe kubasa ndekwako hatisenze ikoko isusu. Ndekwako kubasa ikoko isa hatisenze ikoko. Nekuti iyo vanga vachiti judgment yacho handitika. Tinokupa patinete ndati tinokupa ende ukavataurira kuti dare rati ndinozodzoka ndotora judgment vachakutaurira. Asi ndadaro chief. Handidi kuzvinzwa izvozvo. Handichada kuzvinzwa. Ndokumbira kuti mudinzi. Handidi. Handichada kuzvinzwa. Tichakupa judgment when we are ready.
No, it's okay. Yes. Mundudzo udate. Wangoida kutaura taura tinzwe. Because mamwe mataurikiro tiri mudare, but mataurikiro anozoita chinhu ndozosara ndiri panguva yakaoma. Sanike ava It is going to be beamed on national television, that's for sure. Vati ningirikini tiri kubatsirana kuti tiopose ushu. Vadaro inini ndinichaenda kumba. Ndinozogara zvisiri safe. Hazvisi right kuti unogara zvisiri safe kunani. Munhu anobatikana kuti pepeseka taenda munhu akuita basa rekubatsira. Handiziri ndakakutuma kuhura. Zvakanaka chief. Inini handizirini ndakati utaurire uyu murume kuti une murume wako. Zvakanaka chief. Iwe chamaimboisa ruoko pasi mani iwe. Inini hangu ndinachingoti hameno pazvinenge zvazongosvikawo hazvizi pakutaura matauriro edu imwe language yatinoshandisa zvinozorwadza kuzonzwa kuti mukadzi anga akagara pazouraiwa kuno. Chirega ndikutaurire futi iwewe. Murume wako ataura kuti makagara pasi semhuri. Uyu was convinced kuti hapana chikonzero chekuti mutadze kurera vana muri mese. I don't think it is going to go back on that word. Ozofunga zvinhu. Handifunge kudaro. Anoramba ari tawanda anokuda. Regardless. Iwe ufunga kuti akuenda kunokuramba here? Chief, kurambwa kwakuna basa bosa ndakaita. Ora kana kusina basa uri kuzvitaurire ndati kana kurambwa kusina basa uri kuzvitaurire. Why are we wasting our time? Ndogona kusvika kakumba munhu akaita ashandi uri wandofa. But karega ndikutaurire. That's a crime. Crime domestic violence is being discouraged. Saka iye ushu tarisaone musoja kamurume wako. Vane code of conduct both kubasa nekumba yavanoteedzera vana. But inini handisi kumbomuona achakuitira hasha. Nechikonzero chekuti nyaya yenyu yakapindirwa nevabereki. Ndosaka mugere nhasi mese. Danga aine hasha. Uyu munhu angada akakuitira hasha. Tarisaone muregerere muchinda. Ataura kuti you wanted sex because he had starved you 6 months ari kubasa. Ushu asitaura. Saka chaanozokupondera che. Mambo wangu panotaurika nyaya nditi. Nyaya izwi risina rinenge rainditi vhiringei. Rekuti rinondiunzira problem mberi. Nderekuti inini ndaichibatsirana neava kuopposite. Chete. Kubatsirana nani? Na Joseph. Kuopoza uyu. Ndepapi pazotaurwa ipapo. Ndataurwa kuti uyu murume wakataura kuti pavakanyengana uyu achizobvunzwa kuti une murume wako here, iye achiti vaida kuti vazoita metsi dzavo vakangwara. Zvataurwa nemurume wako. Handiti? Yes. Chief, ina hangu handichadi kuramba nditsanangura zvakawanda nditi. But chanda kuudza icho kuti ushu andigarisa nayo. Here. Inini to be frank enough panyaya iyi. Mwoyo wangu urwadza ndi. Zvauri kurwadza. Ndaona kuti kudare. Nyaya dzakaita sedzidzi, the fact yekuti ndatadza kubudisa point yekuti ushu anoziva here family yangu handitika. Nyaya yangu yanza ina basa handiti. That's injustice. That's your interpretation? Handitika. Saka ndikuti inini chief inini neushu atigarisani. Saka ndisi kuziva kuti Mwari ndo achapindira here kuti inini ndizomuregerera uyu pamoyo. Nokuti akarara nemukadzi wangu zvandotoziva. Zvandofamba achitaura kuti mukadzi ihure muvanhu area. Indo yakuna chief ndobva ndati chief ndokumbira kuti inini nekuuyu mundiananisi imondibvunza kuti imimi anoziva family yako here mobva mati ndobva ndashaya fact. Saka wakundipa mhosva here? Aiwa ini chief ndiri kuti nyaya yangu mataira basa. Ndati ndiri mutongi ndofunga ndakupa advice yekuti I can transfer this case. Wanga usina kufunga. Ukanditaurira kuti iri kuda kuti ende kuna charumbira ndikati we are going to facilitate that.
chii chimwe chawachiri kuda kutaura pazviri? Aiwa, uri kuramba uchidzokorora nyaya yapera? Aiwa, ndiri kuti inini chief kwamuri. Inini hamungati nyaya iyi chief yatadza kuti matadza kuti mupe judgment kana kuti yashaya value. The fact yekuti inini ndatadza kuziva. Rega ndikutaurire, kune vanhu vari kuenda kumajeri vasina mhosva dzavakapara nekutadza kutaura. Izvozvo zviziye. Judgment tati tinokupa as and when we are ready. Apa chief ndazvinzwisisa chief. Apa chief pamubvunzo manibvunza chazosakisa kuti nyaya yangu inzi haina value. Pakuti mimi anoziva here kuti uyu mudzimai wangu. Mamida kuti ndipindure kuti kudii? Iwe uda kuti inini ndikupindurire zvawanga wachifanirwa kupindura? Tokubvunza chief. Ndati uri kundibvunzira izvinhu zviri stupid kudaro. Ndida kukorekta kuzvikorekta. Chizvikorekta iwewe, you have got ample time yekuzvikorekta, uchaenda kwacharumbira uko. You have got all the time yekuzvikorekta. Handiti Matara hazi kudya sadza. Tinotaura nyaya senyaya, hatitonge munhu pano. It's okay, ndapanzisisa. Ndanchikumbirawo hangu kubasa kwangu handitika. Kuno haungobudi kungonzi ndabuda, because ndakabuda. Right, iwe takutaurira kuti isusu we have got our own way of operating within our own pace. You cannot command us to do anything which you want to satisfy yourself. No, not at all. Ndachiumbira uzoti judgment yangu tikuwana rini? Oh. It's okay, my time basi. Pamaswela. Tona chief. Ndachikumbira kuti sinongoro vedu kunofamba. Chisaina ibhuku rediro kuti pedza kukurukura ndo zvichabuda pajudgment zvatati chikurukura izvo. Iwe uchienda yapa munotisainira kuti tapedza kukurukura zvichabuda pajudgment ndo zvinobva zvamuri kusainira. Judgment yatinokupa iwewe it's identical to the judgment yatinopa uyu. Ndo file copy yatinochengeta pano. Saka pane macopies matatu, yako, yake nedare, chinhu chimwe chete. Okay. Chief. Yes. Tisati taenda. How can you kuti alright, zvinoitika sei kuti muripisa uyu mombe, uyu musina muripisa mombe? Ari ndiye akanditadzira uyu. Uyu akanditadzira, uyu akanditadzira. Saka ndoripa mombe dzei. Ndati inini. Iwewe nyaya haisati yapera, saka ndisina kuresponda kune uyu. Alright. Paichapedzwa navacharumbira vachandipa judgment nekuti zvese izvozvo tichazvinyora kuti takamuripisa mombe 2. Zvakanaka. Yangu justification ndeyekuti uyu akasvibisa Seke. Akasvibisa chi? Seke. Ko uyu. Nekubvuma kunyaya. Haikona kubvunza uyu kana ndiri kutaura zveuyu. Alright. Kuti uyu achiziva kuti mukadzi wemunhu obvuma kunyengwa nemurume wopa next door. Ndo zvandamuripisira. Alright chief. Ndachikumbira kubvunza. Amaka kuchitendera. Ndo mubvunzo wekupedzisira because you are wasting my time. Icho kwadi. Ndikuti waste time yeimbuzi yareba zvesho. Ndikuti ko uyu. Ana kusvibisa zita rinonzi Seke. Rega ndikutaurire iwe shamari. Ndati nyaya haisati yapera. Yakuenda kwacharumbira. Dai wangu wasina kuti iwewe wakutakurana neadvice yangu. Wati aiwa mboipedzei pano. Ndopanda kuenda kuconclusion yeuyu. Ndaona mapa conclusion kachi. Kuti nyaya yako haisisina value. Kana uchida kutsvaga. Saka uri kudirei kuti ndimuripise. Enda unotaura kuna charumbira kuti uyu haana kuripiswa. Anonoripiswa akabatwa nemhosva. Ndachikumbira kubvunza chief. Pamombe dzenyu kuti injuration yakakura sei kuti ndizouya nadzo. Inini ndiri kuti paunenge wawana wouya nadzo. Asi ndakuti chimbomira wakadzibata. Vacharumbira vatange vapedza nyaya yemurume wako. Ivo ndo vandichataurira kuti ndiri kudzida musi wakati. Maita basi. Iyo maswela chasanga. Yangu alipera. Judgment yapuwa na Chief Seke. Handina kumbovera ndaifarira. Totally wrong.
aukamu kuti ini ndobvunzwa nachief Seke kuti tipo umbowo wakakwana wekuti uyu anoziva mhuri yako iye achigara 800 meters close same street. Wondibvunza chief Seke kuti iwewe uri kuziva sei kana kuti une umbo hupi hwekuti mudzimai wako anozivana nechikomba ichi? Handizi ndoudza kuti anozivana nekuti tinotamba tese, tinenge tiri tese pasinuka. Handitika pamba pangu natete vaya vemudzimai wangu pedyo kupedyo ndinotopfuura neparodi kuti ndisvike pamba pavatete almost every day aiti muresa makadii baba kela makadii makela. Handitika aiti muresa uyu murume ndotadza kupa right ndopa fact yekuti aiwa munhu aiziva kuti iyi mudzimai wangu the fact yekuti taifamba neparodi hamusi kufara nemutongo wabuda mudare ndisi kufara. That's injustice. That's what we call injustice. Tichiona nyaya ishi iri kunzi yakaitika iyo makore apfuura sei mazoimutsiridza iko zvinezvi? Right. Chakaitika ndechekuti inini semunhu asingagari aripo pamba nguva zhinji ndakatora nguva ndichida kustarta ndichida kuona kuti izvi ndezvechokwadi ndokubva ndabata kuti ichi chokwadi. Chandira kuziva ndechekuti handizive kuti kana uri mukadzi hongu ndine something zvandakaita but haisi ndiyo passport yekuti ndiudzwe kuti zvoni inini ndiri nigreni ndiri hure as if it's a crime kuti munhu anzi hure several times. Hongu zvandakaita zvakadaro but handirambe ndichinzi hure. Handiudzwe kuti ndaronga nemurume kuti tiuye kunoku inini nditoriwo musungu. Dai kunonzi first day pandakaudzwa kuti ndiuye kunoku ndakauya ndofunga akauya 2 times anokwanisa kuuya kunoku. Izvozvi ndauya because of my family. Vana vangu ndowapa kuti ndiuye kunoku nekuti imba yangu but ndakuzwa kuti hanzi ndinoda kuplota kudya mari ini zvemari even kuripiswa what handinei nazvo but ndatonzi ndiripe mombe 2. Unfortunately tichaita kuti mombe 2 dzacho tidzivirise